Pango kwazisa hama iri padhuze newe. Weipa kasmile offering ka iri kurudyi nekuruboshwe. Weipa neka comment ka bonus ke comment. Ka bonus kasina majeras. Kasina mweya wezvina mukati. Vakomana ere vanoverenga bhaibheri vachifamba, vanoverenga bhaibheri vachimhanya. Tiende kuna Ezekiel chapter number 36. Ezekiel chapter number 36 verse number 2. Ezekiel chapter number 36 verse ya 2 chete. Manyai muibati. Muvengi wako zvaakati pamusoro pako toko, uye nzvimbo dzakakwirira dzekare inhaka yedu. Tokorodzai. Zvanzi naShe Jehovha, muvengi wako zvaakati pamusoro pako toko, uye nzvimbo dzakakwirira dzekare inhaka yedu. Maita zvakanaka, tivaoberere vachigara pasi. Zvanzi naIshe Jehovha, muvengi wako zvaakati pamusoro pako toko waro. Ndizvo zvinoita rangu panapa. Rinoti toko waro. Itari padhuze newe toko waro. Iti toko waro. Panapa paita nyaya yandoda kuparidza manheru ano, yandati toko waro. Bhaibheri rinoratidza pachena kuti Ezekiel achinyora ari kutumwa kuprofita pamusoro penyaya dzakaprofitwa muna Jeremiah. Jeremiah paakauya achiprofita, ari kuprofita kuna Israeri, achiudza Israeri kuti tichaenda Bhabhironi, tichaenda muutapwa, tichaenda muunhapwa, but tichatiendesa muunhapwa inyaya yekutadza kwedu, inyaya yezvivi zvedu. Bhaibheri rinobharata pakasimuka vamwe vaprofita vainzi vana Hananiya, ndokubva vaumba majoko, vachiumba majoko emiti, vachiisa pamitsipa yavo, vachiti mutoro uchange wakareruka. But Jeremiah anoramba achiprofita achiti here varume, ndaona taenda Bhabhironi, ndaona guta ratinotemba naro, iroro guta richakoromoka. Ndaona Jerusarema yamunonamata makatarira kwairi, ndaiona ichikoromoka. Ndaona majaya nemhandara, ndaona achiinda Bhabhironi. Zvinonzi vaprofita venhema vakasimuka vachipikisa Jeremiah, vakati Jeremiah unopenga, tinonamata Mwari werugare. Vakasimuka vachiprofita rugare. Ndosaka uchiona kuti namazuva okupedzisira bhuku rakati vachada kunzwa zvinofadza nzeve dzavo, vachada kutapirirwa neivhangeri risingavabayi moyo. Rakaendepi vhangeri raichemedza kereke, rakaendepi vhangeri raita kuti vanhu varase zvikwambo, rakaendepi vhangeri raita kuti makona arasike. Zvikanzi namazuva okupedzisira vachati rugare, ipo pasina rugare, bhurura hapana rugare, kusvikira zveuroi zvapera. Ndo yakabvunzwa zuva riya, Jehu akagara pabhiza achipinda muJerusarema, ndokubva pasimuka pambi inonzi Jezebheri. Ndokubva atuma vakomana, zvikanzi kune rugare here, zvikanzi hakuna rugare. Rugare rweiko? Kusvika chihure chaamai vako neuroi hwaamai vako hwapera, hamuna rugare. Madewe muno
kusvikira n'anga dzatendeuka, hamuna rugare, kusvikira madewe apambi dzauya kuna Kristu. Vaiti vakazviona, vachizviona pamira, vaiti handisi type yekutapwa, vachiona maBrazilian avakaisa mumusoro, voti handisi type yekutapwa, vachienda pamariro vachifusira vamwe, anoti handisi type yekufa, asi ndinouya saJeremia kuti ndikutaurire kuti chero wakasimba uri huruva iwewe, chero wakanaka uri huruva iwewe, wakapaka mapenzi, wakapaka malimo, wakaturika madigiri, wakaturika madiploma, ndati ndikutaurire uri huruva, idigiri riri pahuruva, ipenzi iri pahuruva, muchato uri pahuruva, isutu iri pahuruva, zvichapera. Hakuna rugare mwanakomana, hakuna rugare mwanasikana, hakuna kwatichaenda namazuva okupedzisira kunonzi Ishe akaenda, asi achadzoka. Hapari kudzoka, haatsvaki mukuchato, haatsvaki mapenzi, ari kutsvaka vakachena pamoyo, ari kutsvaka vakagamuchira Kristu. Usafira muzvivi, usafira mukutambudzika, usafira muchipambi, uya kuna Kristu, uya kuna Jehovha. Ndinoita saJeremia, nezuva rokutongwa kuchava nekugenda kwemeno, zuva richadzima, mwedzi uchanyura, makoma achanyungudika, zvikaro zvamunovimba nazvo zvichapera, zvichapera, nyoka dzamunovimba nadzo dzichapera. Topinda muna Revelation, zvinonzi namazuva okupedzisira vachamhanya pese pese, voti vabere ndidyei. Heroti haisi nguva yekukudya, kune asvika ane simba pamusoro pangu, vachamhanya kubhawa, voti mutoriro ndidhake, mutoriro woti kwete bhururu, ndakakudhaka asati auya, kune auya anogona kundidhaka oneni, ndakatomirira kupinda mumoto. Vachamhanya kuchikwambo, vachamhanya kumapere avo, vachimhanya kunyoka dziri muhusi, nyoka ichati bhururuwe, bhururuwe. Kune anonzi mambo wamadzimambo, Ishe wamadzisha aburuka, aburukira kuzotonga, achatonga kereke, achatonga muriro rake, achatonga vanhu vake. Wadiko manheru ano, wapukunyuka musungo werufu, wapukunyuka gehena, wadiko manheru ano, wapukunyuka moto. Kune moto usingadzimwe, kune moto unopfuta everyday, mumoto imomo mune honye dzinenge dzichikuluma bhururu. Mukati cheme cheme, honye yoti haiya hanganga, wazwa nganganga, apa uri kutsva, apa uri kuruma, apa uri kutsva, apa uri kuruma. Hakuna rugare bhururu, dai wapukunyuka, dai wapukunyuka. Iti manheru ano ndichapukunyuka, ndipinde muzororo ratenzi wangu. Hakuna rugare. Hey, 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 hey. Ipapo mwanasikana kana ukia takata ndoparidza manheru ano anenge akabata kapesa. Ndinokumbirawo chipenzi panapa, handiti kunge pambi nazvo. Hey, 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 hey. Tauya pakuruseti mudhara, tauya pakuruseti mudhara. Ipapo chimhandara chinenge chakabata pesa, chiri pabhasi stop, chichiti ndo zvinoita nyasha, chichitaimira varume vanhu, ndo zvinoita nyasha, ndo zvinoita nyasha, ndo zvinoita nyasha, ndo zvinoita nyasha. Chichitaimira varume vevanhu. Inyasha dzipi dzinoputsa dzimba dzevanhu? Inyasha dzipi dzinoita kuti uputse marriage yamai yako? Inyasha dzipi dzinoita kuti upuwe maschool fees evana? Inyasha dzipi dzinokudyisira marende evanhu? Mai mwana mai wavo vane vana vasiri kupinda chikoro, nekuda kwako uchipo
kuposta pastatus ndo zvinoita nyasha. Ndauyawo saJeremaya, chihure chenyu vatete chibudei machiri, hadzisi nyasha. Chihure hadzisi nyasha, chipambi. Murayiro une gumi unoti budai muchipambi. Ipapo karikaenda kusilipofa. Hey, kanyepera mai wena kuti ndirikaenda kundoverenga. Mama, my assignments. Amunoziva mama, tiri kunyora. Amunoziva mai, amunozoda kuwekwa. Aiwe, tibvirepo takaverengawo isu. Taiendawo kuchikoro iwe. Chikoro chipi chaunoenda naTeina. Kari musilipofa wena. Kanyepera mai, nema dzako dzichaguma. Bvana raunodada naro iro, bvana rauri kuda iro, uchibuda mumba imomo kune kanziyo kari kupisa mazuva ano. Yadiwe DJ Matangoma kana kuti pisa, kana kuti pira denta. Hey, pira denta. Hey, pira denta. Uchibuda mumba imomo, bvana rinosara Robert Akambo, roti pira Rosemary uyo, roti pira Georgina uyo, roti pira Susan uyo. Unobuda kusilipofa warambwa kudhara. Asi kuna mambo wamadzimambo, kuna ishe wamadzishe asingapewa kuramba. Wadiko wanamatirana na Jesu, wadiko wada Kristo, wada mambo wamadzimambo, wada ishe wamadzishe, wada mchungamiri wako anotonga upenyu hwako. Tine bvana riri pano rine mapurugwa fofo ende harizwe pane chiuno, kuti chiuno chacho chinoenda papi. Zvauri kuimiteta zvakatanga nengochani, iwe hausi ngochani, but wakutodzidzira chingochani. Isabhurugwa pachiuno maniwe, isabhurugwa pachiuno. Kurembera imbanje tiri kuremberesa mabhurugwa aya. Imbanje nenhamo yanemeresa. Unoriona rakaisa maoko muhomwe ukafunga kuti homwe kayo, hapana homwe rakabata chidya, riri kungobhaizira. Inhamo iyo. Vane nhamo vanopretenda kunge vane mari. Havazi vese vane matumbu enyama. Idumbu resese, idumbu remasese. Nhamo ikakujaira unosimbira munhamo, munjonjo ukakujaira unosimbisa we. Havasi vese vakasimba vane zvinhu, unopfekeka maniwe, unopfekeka. Vasiyana Jesu haapfekeke, vasiyana Kristo haapfekeke. Jeremaya anoramba achiprofita, ndeniwo ndinoramba ndichiprofita muguta rino kuti wadiko wauya kuna Kristo, wadiko wapukunyuka Gehena, wadiko wapukunyuka musungo. Saka Israeli yakaramba ichitadza, ndakuda kutondopedza. Yakaramba ichitadza sematadzira uri kuita. Rinorohwa bhangeiri asi unoramba uchifewa, rinorohwa bhangeiri asi unoramba uchiteta. Bhaibheri rangu rinota havachanzwa asi havanganzwisise, vachaona asi havangaomesesa, vachaomesa mwoyo yavo. Tichitoparidza pano pana Blazo vatoomesa mwoyo, vari kuti kanondiudzeko kamupanaka akasati karora, akazive zvinoita dzimba. Murume wese anohura, inhema dzaamai vako nambuya vako nasekuru vako neziteteguru rako variko varume vasingahure. Usasimbisa vhangeri rechihure, usaparidza vhangeri renhema. Havasi varume vese imbwa, wako murume ndoimbwa, nemurume muzukuru wake ndidzo imbwa, nasekuru wake ndidzo. Variko varume vekwaJesu. Jesu azodwa nemanene nemukadzi mafuta. Zvinonzi madzidzi vakatanga kuti iyo mukadzi uyu ari auda kutora Kristu, uyu mukadzi uyu andanda kutotora murume munhu, uyu mukadzi uyu izvezvi masumukira aita mai avo kuda kutotora mufundisi. Tine kuteerera shoko muchechi uta basa rekutaritsa vanhu. Wauya kuchechi kuzoteerera vhangeri kwete kuzoona vanhu. Jeremaya anoramba achiprofita semaprofitira andiri kuita. Handichiti hazvina upenyu bhuru, hazvina upenyu zvichapera, hazvina upenyu zvichaguma. Bhaibheri rangu rota yakati yakwana nguva payakakwana. Bhabhironi yakasimuka, Bhabhironi yasimuka, yakasimuka pamazuva emurume anonzi Hezekia.
Makayi anovaratidza midziyo yemumba maMwari. Tinaro bhana riri pano rakatoratidza Satani zvakakosha zvaMwari. Wakavaratidza pakakosha, wakavaratidza mwoyo wako, wakamuratidza zvose diablos. Bhuku rinoti vachibuda mumba, Jehovha ndokubva asvika akati, nhai Isaya, nhume dzinobvepiko idzi? Zviganzi dzinobva Bhabhironi. Uri kutoramba neshamwari yako uchiti mama munhu kwai, ini ndichamutendeusa mama, chidhakwa hacho mai, asi chati chichanamata. Shamwari yakaora inoedza mufambire wakanaka, zai rakaora inoedza mazai akanaka. Pukunyuka manheru ano pachikwata chembanje, pukunyuka pachikwata cheupambi, pukunyuka pachikwata chekuroya, pukunyuka pachikwata chemakuhwa, makuhwa bhuruu. Hazvina mhosva mumaita paWhatsApp, guhwa iguhwa mudhara. Hakuna chivi chikuru kana chidiki, chivi huya kuna Jesu, huya kuna Jesu, huya kuna Kristo, huya kuna muponesi wako. Bhuku rinoti vakanzi vachauya rakabadakada. Hei, ndichitoparidza uri kuti rufu harwusvike, uri kuti mazuva haafambi, asi ukatarisa musoro wako bvudzi rachena pose pose. Efuraima haazvizive, mbuya maakutokura asi muchiri kunzi Sirivhia, bvudzi rachena pese pese, asi mbuya Tobhiasi havazvizive, vachiri kunzi Siri. Siri zvaramba kubuda zveumhandaraka, zvaramba kubuda zvechipambi. Hatinaye mudhara ari pano achiri kutemwa dzinobuda ropa. Iye ane vazukuru anonzi Jonjo, anofunga kuti acharamba ari Jonjola, acharamba ari Jonjo. Kuna mumwe achauya achakujonjonora. Ziyai zvobvuma kukura iwe, bvumawo kuti waasekuru, zvisiri zvezera siyai. Efuraimu bvudzi rachena pese pese, asi haazvizivi. Handati inonzi toko waro, iti ari padhuze newe uchimupa high five woti toko waro. Toko waro, hei toko waro. Pachanakidza ipapo, pachanakidza ipapo. Unenge uchitsva uri mumoto uchifunga kuti Mwari vachandinzwa. Paunoisa kuridza mbere unonzwa wakaparidza wota toko waro. Wairoya vamwe kana wotsva ukati baba Abrahama atumai Lazaro auye nekadonhu ekemvura voritumirai, unonzwa Lazaro oti toko waro, toko waro. Nezvaro kutonga hakuna chakuzwira tsitsi, uchicha inenge ingori toko waro, nokuti wakaramba kuteerera. Hayayayayayai, honye dzichikudya tichimboti toko waro. Achiregedza ndipedzise, ndakuda kutondopedza. Papaimboseisa ndopa akasimudza murume anonzi Ezekieri, zvikanzi mwanakomana wemunhu, achiprofita pamakomo aIsraeri, achiprofita pagomo raIsraeri. Wakatarira makomo Elekebiata, ndozvinoitwa naZerubhabheri achiprofita kumakomo. Anoti nhai wegomba, nhai wegomba, uri chiko pamberi pangu, uri chiko pamberi pangu. Ari kunzi gomo munhu, ari kunzi gomo munhu akaita sewe. Paya panoti Devhidha, ndichasimudzira meso angu kumakomo, haasi kutarira makomo atinoona, igomo rinonzi munhu. Nemhaka yei munhu afananidzwa negombo? Nokudawo kuti munhu anozvikudza, anozvitutumadza. Saka pride iyoyo ndo yakuita kuti uite segombo. Saka kana uchifamba uri kuzvinzwa kuti uri pakakwirira, uri kuona kuti nyika yese iri kundiona, uri kunzwa kuti nyika yese iri kundiona. Ndosaka muchiona kuti chivi chinopabhilishwa zvakanyanya kupfuura kururama kwaMwari. Makuhwa anomhanya zvakanyanya
kunyanya kupfuura meseji yaJehovha, nekuti vanhu makomo vanozvikwidziridza. Saka Jesu paari kundofa, ari kundofira pagombo aratabhagiyagata rinonzi Gorogota. Ukaiverenga gombo rinonzi Gorogota, zvinonzi pagomo ipapo, ukaiverenga historically, zvinonzi ndopaiva nemusoro waGoriata. Pachikomo cheGorogota ndopaiva nedzoro raGoriata. Saka Jesu anoti Goriata wakazvikudza, wakazvitutumadza, asi kana ndouya kwakanzi mucharova pamusoro waSatana. Saka ndoda kundofira pamusoro paSatana, kundoroverwa pamusoro paGoriata. Up to now mbiri yaGoriati yakamedzwa, kwakufamba mbiri yemuchinjikwa, mbiri yekuroya yakamedzwa, yechipambi yakamedzwa, yeuroyi yakamedzwa. Kwane mbiri imwe chete inonzi Jesu Kristu. Vatete vako vakafa zvakarova, mbuya vako vakafa zvakarova, murume wako vakafa zvakarova, mapasi anofa zvakarova. Kune mumwe chete akavimbisa akati ndichamuka nezuva rokupedzisira. Unonzwa ichiprofita kuna Corinthians inoti grave where is your power and death where is your sting. Jesu amuka kuvakafa anoti naiwe guva simba rako riripi, naiwe rufu akusimba kwako kuripi. Anotsemura rufu, anotsemura makuva. Ndatouyawo manheru ano, vana baba nana mai, ndatuma saEzekieri kuti ndiprofite, kuti toko haro. Ndatuma pano kuti ndiprofite kumakomo, toko haro. Ndoparidza here manheru ano, kana uchitenderana, ita kuti faya, ita kuti faya. Ezekieri ndokubata maika, ndokuenda pakati paIsraeri, ndokubva andomira pakati pavo. Atapaipo Seiza, Israeri yakanga Ijipita yakanga iripo, Babhironi rakanga riripo, vavengi vaIsraeri vaivapo, vaFilistia vakanga varipo, maMoabhite akanga aripo. Ndokubva Ezekieri abata chitanda semabatiro andachiita. Ezekieri ndokumira akatarira Ijipita, akati Ijipita wakandiseka, asi ndatuma kuprofita pamusoro pako. Zvanzi naJehovha, toko haro. Ndokupamira akatarisa kuvaFilistia, chikanzi vaFilistia makandiseka. Zvanzi naJehovha, toko haro. Ndokumira akatarisa paBhabhironi, chikanzi Bhabhironi we, Bhabhironi we. Wakapamba Israeri, wakapamba Gorite, wakapamba vana, wakapamba vazukuru, wakapamba nezvana. Asi ndanzi ndiprofite pamusoro pako, toko haro. Takamira pano manheru ano, kune vakadeketererwa, vakanzi havarorwi. Ndabata kadhi romuchato munyika yomweya, vatete toko haro, toko haro. Kune vakakupengesa njere vachita uende kubasa, ndinobata mapepa ako, ndinobata dhigiri rako. Vatete toko haro, uyo achapinda basa. Ndinoona mbuya Sara vachembera vachinzi havazvare yekenekebiyakata. Vana chiremba vati havachatakure pamuviri, asi kuseri kwezuva kune mumwe murume akatarira akati haka. Wakaseka mbuya Sara, asi inzwi rati haka. Vatoko haro, vatoko haro. Ndinoona vakaramba Rute vachiti Rute inenge pambi, asi kune nguva dzekurangarirwa. Anoprofita, anoprofita. Boasi woprofita akatarira madzikoma, oti madzikoma toko haro. Vakakanda Josefa, vachimukanda mugomba, vakamutengesa, akaenda kuvatorwa, akasungwa. Nzara ndokurova, nzara yarova,
madzikoma ndiwo akafamba akateleketeke akatekepete achienda Ijipita. Vanosvika Josefa ari pacheya inotenderera, zvikanzi kune nzara. Josefa havachamuzive nekuti mari inochinja munhu kana nyasha dzakumhara mapimbosa aya anopera, kana nyasha dzakumhara manga anopera, kana nyasha dzakumhara unochinja masuti wewe, kana nyasha dzakumhara mafuta unozora anobata, kana nyasha dzakumhara chaunodya chinosimbisa, kana nyasha dzakumhara nemota dzinoteera, kana nyasha dzakumhara vanhu vanokutsvaka. Ndinokupa nyasha mudewe, vanhu ngavanokewo pamba pako, vanhu ngavasvikewo pamba pako. Vese vakakuramba vachiuya kuchera mvura iti nechemumoyo, toko waro vachiuya kutenga pachitoro chako, ipapo vaikuti uri rombe, ingonyemwerera mumoyo unze kiyananana toko waro. Vakatadza kumuziva anokuda kwenyasha rekepetingeta ndaakutodzinzwa maneruwando, hapana akuda kutorangarirwa, hapana akuda kutorangarirwa. Anodzitenda panapa, anodzitenda panapa, hei anodzitenda panapa, ndopinda muimba yenyasha ayayayaya muimba yenyasha. Ndinoona Rakabi Chifeve akagara paimba yenyasha achiti ndakanga ndiri pambi asi nyasha dzakandiwana. Gehena toko waro, ndakamira pano kune waakuda kuuya kuna Kristo, kune waakuda kutotendeuka. Ndinoona rakapakata, ndinoona mbuya Ria namaziso anoreya, apati kureya kwemaziso hazvirevi kuti Mwari wandiramba. Ayayayayaya ziso kuenda pasaita hazvirevi kuti Mwari wandiramba. Kune asingarambi vanhu, vana Ria vanozvara vana Judha, vanodiwa varipo, vana Rashewo varipo, asi Ria anotakura Judha. Ndinoona Ria achiti kuna Rasheri, Rashi unodiwa hako, asi toko vakakuendera kun'anga, vakadeketera mazita ako, vakarovera fodya pasi. Toko waro kune vakakuramba, hei vakuti papano nezvana zvako ndikuda kunamatira vakarambwa panapa. Kana paine mvana dziri pano toda kuzviprofita muchinzwa, vari pano vese ngavadzokere kuvarume, vari pano vese ngavaroorwe. Toda kuti zviparidzike, toda kuti zviraramike, toda kuti zviraramike. Kana ari pasina kuroorwa mhanya izvezvi, ndikutambidze nyasha mhanya. Mvana kana dziripo mhanya. Toda kuti toko waro toda kudeclare panapa mhanya netsoka dzako. Pastor Mashupe namatrai Mwari, takuda kutoprofita, totoprofita panapa toko waro. Hei michato yoitika vatoko waro rakatakata vasheketekete. Haurambe uri wokumitiswa, haurambe uri wokurambwa, haurambe uri wokuraswa. Toko waro vamwe vari pano vachaiva vacharoorwa nevabusinessmen. Taraone mweya wenyoka womanifesta, taraone mweya wezvipambo womanifesta. Kune zvinosunga marriage dzevana vako, kune zvakasunga basa revana vako. Hei wairarwa nechikambo, hei katakata wairarwa nezvikwambo. Hei mweya yekumvura yakanga yakakugara, asi ndoprofita pamusoro pemweya yemarine spirit. Toko waro pamasatanisa ndoprofita, toko waro ndoprofita. Atoko ndati toko. Kana uri pano uchitenda kunyasha, daidzira uti zvekudzinza kwangu toko waro. Kana uri pano uchitenda nyasha, zvekudzinza kwako zvinoteera ropa, daidzira nenzwi woti toko waro. Mweya yana tete toko
vakati tokowaro enamanda zvedebheiyakata vana vako pavakafaira chikoro vakarova na high-five vakati tokowaro, asi upenyu varume hausi mukudzidza kwechikoro, asina kudzidza achashandirwa neane madhigirii achiti nyasha nyasha. Kune nyasha dzinoshandura upenyu, kune nyasha dzinoshandura upenyu. Mwari ngaagezese mhuri yekwako, Mwari ngaakushandure iko zvino, Mwari ngaakushandure iko zvino. Ndinonzwa kushandurwa kwemweya yevanhu, ndinonzwa kuponeswa kwemweya yevanhu. Ndichitoparidza izvezvi, ndaakurayira vatumwa vafambe, ndaakurayira simba raMwari rifambe, ndaakuda kurayira mhepo, ndaakuda kurayira nyasha, ndaakukumbira vatumwa vehondo. Ndinokumbaira Mikaeri panapa nezuro manheru ndakarara redebegedegede azhebede kadiyakata ratapanikata. Mwari akati ndichakupa nyasha dzekushandira upenyu hwevanhu vepadewe. Vakati Mwari vachipedza kutaura, kwakauya murume akabata bakatwa, akabata pfumo, akaribata muruoko rwake, akati naMwari wako azviite. Hakuna anosunungurwa muno, hakuna anodzikinurwa muno. Ndikati naye Mwari zvinorevei? Zvikanzi gamba kwetere rekedeke piyakata zvatakatakatakata. Zvikanzi mune mweya inotonga muno, mweya yemabakatwa, mweya yemabakatwa. Ndokubva ndatarisa, ndokubva ndaona mucheka mutsvuku, ndokubva ndaona une mazita. Mwari vakandipa gokono, vakatiturura, vakatiturura, vakatiturura. Ndinobata tsvimbo, ndinobata tsvimbo yandakapiwa manheru, ndinobata tsvimbo yandakapiwa nenyasha. Mishato yevana vako ndinoiturura izvezvi, rugare rwako ndouturura izvezvi, mufaro wako ndouturura izvezvi, kurohwa kwevana, yeye kutendeuka kwevana, kukura kwemasangano ndoturura izvezvi, ndoturura izvezvi. Hakuna dhoo rinoramba, hakuna n'anga inoramba, hakuna zizi rinoramba. Ndichitoparidza izvezvi, yakaita munyama wokukuroya, ndinotaura vachinzwa, ngavafe, ngavafe, ngavafe. Ani nani anoramba. Ndichitoparidza izvezvi, kana uri pano magetsi auda kutokugwinha izvezvi. Nemutasvi waro simuka rakata ikata chisimuka izvezvizo. Handicharova bere nemutasvi waro ratakapata eketekete. Ndakakuita nyundo yandinoshandisa ratapahia reketekebesha rigidigidi shakadagadige eperegede azadagadike ashakadigede. Apa vakabata hari vachiputira pasi, neni ndaibata hari ine zita rako. Ayayayayaya. Apa vakabata vachideketera, ndaibata hari ine zita rako. Buda izvezvi, buda izvezvi. Apa vakapfugama vachiteketera, ndakuteketera nyasha, nyasha, nyasha. Pavakaombera ndombera nyasha, nyasha. Pavakagara ndogara, vakagara pamachira matema, ndagara pachira jena, ndodaidzira nyasha. Vakabata ropa rehuku, ndabata ropa raJesu, ndodaidzira nyasha. Vakabata mapepa, ini ndabata bepa rine zita rako, ndakudaidzira nyasha. Vakataurorwe, vakatahubate, vakakupengesa, ndakudaidzira nyasha. Pavakamira ipapo atanga kuderedzera degedegedegede. Kune vakabatirwa zvipo, zvipo zvekuprofita, kune vakabatirwa mweya, mweya wekuita mari, kune vakabatirwa rugare, kune vakabatirwa pfuma. Ndoteketera, ndoteketera,
sasa nyasha rakadakatikata ashegedegetikata arakadakatikata apawakamira ipapo apane zvakutoitika apane pawakamira ipapo apane zvakutoitika achafamba Mwari uyu achafamba Mwari uyu apawakatsika apa ndakupa sasa moto ndakupa sasa nyasha apawakatsika apa ndakupa sasa rugare ndakupa sasa moto atanga kufamba famba uchidaidzira fire atanga kufamba famba uchidaidzira moto atanga